Pamsoroi muri ya Zimbabwe. Pamsoroi anambuya nana sekuru. Pamsoroi anababa nana mai. Vana ni wazukuru. Tashika panguwa ya tinga ngoti yo a critical juncture. Tashika pamararano ama zadiwa. Shukuitwa ne government yedu ishiji. Ah, banawe Zimbabwe. Va kuti enough is enough. Isusu chukuru wadziwa ne shukuitwa ne Zanu PF. Ende inini chukunya nyondiru wadza ndeche kuti. Zanu PF vanhu vakati vai udze kuti. Shamuru kuita ishiji, shanyanya. Tafane nzara, vana vedu wari kufa. Mugabano chokwira bazi kuya kubindura. Kuzokudza ikuti ayo. Haa, ingonyarara ikani. Ingonyarara indinemi mukutambudzika kwa murukuita. Grace Mugabe anokudza ikuti ndinemi mukutambudzika kwa murukuita. Chombo has got the audacity. Yekuti udza kuti ah, no, it's not a problem. We are coming after you. Murukutaurira ikuti zvinhu zvaoma. Vana veZimbabwe. Murukundiudza here imimi kuti muZimbabwe meso umu vanhu vese vakazvarwa muZimbabwe tashaya munhu anokwanisa kuita president who can perform better than vanhu vanenge ana Mugabe wava. Tinavo vanhu vanenge ana Strive Masiwa, tinavo vana veZimbabwe vamwe vasingazikanwa havo vakangonyarara who are bankers who are doing very well out of the country. My big countries iwawaya ana United States, ana Britain, ana Australia, ana Canada. They are benefiting from smart people from Zimbabwe. Tonzi isusu anzi ye murukufurirwa ne America. Ingonyarara imimi. Isusu atina pfungwa dzedu dzekufunga. Does it mean kuti isusu tikakudza iwo kuti we are dying. Vana vedu vari kufa nenzara. Isusu tashaya mabasa. Vana vari kugraduate vachishaya mabasa. Mutanzi ye murukufurirwa. There is another force. In other words, you are telling us kuti isusu atifungi. Hatina brain dzekufunga. Shouldn't I want to tell you, Zanu PF, kuti enough is enough. Ende musamboti chikisidzira. Zvamunogara muchitaura kuti hey, regime change. Muda kuita regime change. Of course, we want regime change. Is it a secret kuti Matadza you have failed dismally? Is it a secret? Iwewe nigrikini Mugabe. Vana vako ana bona vava. Simple things like kuzvara chaiko chaiko. Anotofana kuenda kuMalaysia. Angunyenyenurwa chatungwa akangonzwa musoro. Akutokwira ndege kuenda kuMalaysia. Vari kudiwa kuenda kunana kugomo nekuparira nyatwoko. Imimi vana venyu ndo vari important. Mese imimi anakasukuwere tinozviziva kuti vana venyu vari koku UK yuko. Nimese ana chombo. Even iwewe Jonathan Moyo. Mwana wako akazourayiwa ari ukoko ku South Africa. Akadi kuenda ku UZ. Dai akaenda ku UZ pamwe asina utombofa. But munoendesa vana out of the country. Vanoenda ikoko vonofa ikoko. Isusu munofunga kuti vana vedu ndovasingadiwo kuenda out of the country. Havaendi out of the country because we cannot afford. Isusu tiri kuti revive ima zvikoro zvedu zvemuZimbabwe. We are not even crying kuti tende out of the country. Vanhu vakutenda out of the country out of necessity. But because they can't even afford. Imimi ndimako afford kuendesa vana venyu kunana Malaysia kwaka graduate ana bona. Saka are you telling me kuti vana venyu ndovari more important than vana vedu isusu tese? Ezvino izvi, life expectancy yevana veZimbabwe 36 years old. Yeti mimi life expectancy dzenyu dziri kuma 92 years old. Iwewe chombo watiwo kuma 63 years old. Vana vedu vari kufa half at that age. Misana Jonathan Moyo ma vanhu vakuru mimi. Vana venyu havasi kumbofa nenzara. Vari kutofa havo nemusikanzwa. What's wrong with you people? Munofunga kuti mimi ndimuri more important than all the other Zimbabwean people. Ende munofunga kuti ndimi chete makaenda kuhondo. There are a lot of people vakaenda kuhondo vane vana vavo vari kutambura uko ma war veterans. Ende muri kuvatsvinyira futi ma war veterans achona. Iwe Mugabe you are not hauna kutomboenda kuhondo iwewe Mugabe. Tauda kutaura chokwadi. Ungongori mujera unomboenda kuhondo iwewe. What's wrong with you people? Vamwe venyu hei tinonamata Mwari kutoona chombo tinotokuonai wakagara mucheche yamakandiwa unengochiite chiimomo. Unonamata Mwari upi? Vanhu vese veZanu PF muri masatanist imimi. You are not even worshipping God. Because dai mainyatsonamata Mwari ka you fear God and you treat people with respect knowing kuti vana vaMwari. We don't belong to you, we belong to Jesus. What's wrong with you people? Iwo Mugabe unotozviti uri muKristu chaizvo.
every time panoitika chinhu ku kuna Pope John Paul kana Pope Francis unenge ungori po murume mukuru ndeupi mumwari waunonamata dai wainyatsogara pasi na Pope Francis right now ainyatsokudza kuti zvauri kuita zvakaipa get off the throne and leave my younger generations atonga apa. What's wrong with you? Iwo unofunga kuti ndiwazonyanyogona kutonga. Aumbofurirwa. I hate it vanhu kana vachitaura kuti hanzi ye mugaba ari raiti kasi vanhu vake ndo vanomunyepera. That means you are a fool footy wewe. Because kana vanhu vachikunyepera, what kind of a leader are you? Iwo ugona kuverenga. Hanzi ndiwono zvitu nema degree. Anyway, ma degree yako ndeye violence. What's wrong with you? Mese mima na Mnangagwa. Munoda kunyepera kuita vanhu kwavo. Tinozviziva muri ma violence ega ega. Yeti muda kunyepera kuti hey, people are becoming violent, vanhu vari violent. Yeti ndimi ma doctors of violent. We will not forget if zvamakaita kugukura hunduku. We don't want you fange wo Mnangagwa kana uchifunga kuti uchaita president. We don't want you at all. You need to sit down and keep quiet. Ha. Iwewe Grace. Unengo chitamba, unengo chitama party. Yet the country is burning. You don't have any ningrikini, any love for the people. All you want is money. Unengo 15 billion. Inungo ziyashaika. Kasuku yela nungo kuza 15 billion. Kuzisina. Iwo wavaka imba yako ine 50 rooms. Okay, wana kupi Maria chona. Ni kupi business la ura. Wakaita kupa Maria kawanda kudaru. 15 billion inongo shaika just like that. Who do you take us for imimi? And yes, nesu tikango tititaure. Hey, murku furi wane ne America. Murku furi wane ne ningrikini ne UK. Iwo china masa ongoruku UK. Ongo chite. Why are you begging UK? Why can't you revive economy ya Zimbabwe? Shwa uruku fungo watu unongo na stereki. Get off many imimi wanwesa NPF. Your children are not more important than my children. Than vanavese ve Zimbabwe. We are very angry with you. I'm especially angry ne mapurisa. Mapurisa em Zimbabwe makaita sei kwe mimi. What's wrong with you people? Ndimi muno renta futi ku dzimba dzedu imimi. Hamuna kana imba. Hamuna kana imba. Haupiwe salary yako on time. Yeti vanhu vari kutraya kuita advocate for you. Ndo vaunouya nekambwa kakotakwara takwara. Wakurumisa vanhu nembwa kuna na epwets ukoko. Iwo uri kudya uchiguta. ZANU-PF vanenge vakagara kudzimba dzavo kuborodheo nana CCPT. They are not even ningikini. Havanenge vasingambokendenga. Iwo uchitobuda dikita. Kurumisa brother yako kumurova ne buttock stick. What's wrong with you? If my prison wanda kanyanyotsa mwira ivavava. Ami they are doing a good job. Havasi kumbobvuma kushandiswa nezanu-PF. Imimi mapurisa, you need to put your act together. ZRP. Mese muri kutambura imimi. Ndimi muri kufa kuma 36 years. Unenge watofa uchishandira zanu-PF. Iwo fungo kuti bona wakambona bona ari murodi wewe. Wakambona chatunga achirova munhu iwewe. Yeti iwewe ndo uri kunzi enda unorova munhu. Funga une brain dzako mheni iwewe. Vana veZimbabwe, don't be intimidated. The time has come and the time is now. God is for us. If God be against us, who can be against us? If God be for us, who can be against us? Only a fool says there is no God. ZANU-PF vanotaura nemuromo wavo. Ndosara Bible rakati havasi vese vanoti mwari mwari vachapinda muumambo hwekudenga. You need to stop it. Kana muchiti munonamata mwari munamate mumweya nemuzvokwadi. Vana veZimbabwe musatyisidzirwe. Yes, we want regime change. It's not a secret. And it's coming from our own brains, not the West. Ha! In Jesus' mighty name, muchapa abvachete nezita raJesu.